Sekuru, takuda kubika tobikei. Ha iwe, hasikona kuti muradha akatswanya here. Musiyatswanyi, akamuka anoti vhuruvha ya mumba muno muradha yeye. Ndisavamutseka. Ndikasivamutsa tichadyei mumba muno. Vonga jeda zvemwana wanhomba, wotora beef mufiriji umo rosta. Timudyo nyama. Naamana. Yesu, naiwe mwana wakakwana here iwewe. Tobvunga jeda nai watenga ufu here zvaunondudza nonsense dzekuti ndibvunge jeda ye? Eish, asigani podhi yakirara kani. Saka things kwani bhadhi zvekudaro. Apa ndo pandakarwa negomba zvekudaro gaya. Ndagara ndazoti hamuna planika. Ndatongogara ndarova mabude ndakanaka kwa Digos. Futi temtem Digos wacho anoboha futi anenge achibika dhotonya. Saka zvakangofanana izvi. Imimi Sekuru oshomola munoplan here mutenge kana ufu wekupima pamusika pamaitsaona apo tiwane chekudya. Zvanhasi pakaipa mwana wanhomba. Handana D. Pwandinakanaseni kuita seko kwachona naye amana. Unongoti mazizino anenge embiti. Ingawani ndimunozvitana chekunyanya wani. Ndine mari dzangu. Ndiri kuenda kumazheti nana triple C. Chitipai mari yacho munenge musina kana sendi. Chiendeka kumusika kwamaitsaona kuti vakupewo kana ufu wekupima okupa maziso euku tiwane chekudya. Apseke wembwa. Handidi kuzvinzwa izvozvo. Ukona nditsepeke nonokwerera pamusika here ni bhapa unobohwa iwewe. Naye amana. Saka nini muri kuda kuti ndiitewo seiko? Imi Sekuru mukaiko ndiri kuda kubika ndobikeiko amana. Kona iwe mapweya kuda kuziko. Asi kona bati ndakarara. Mzukuru mabhirijo. Handiti kuzoti hambuya wako waripo papanapa wakada kuona mwana wanzadzi yawo 11 kwaya akarumiwa nodzonga midzi. Saka ari kuti ayekanjere. Saka ndototi iwewe ubike. Wapaona manje. Sekuru kubika handisi kuramba ini. Asi ndobikei chekubika ndochandisina. Ndonyaya ndandichikumutsira yapa musingasungunuke zvenyu. Ndati tiri kubikei nhasi Sekuru. Naiwe, handiti ndiwo ama here mumba munomu. Bika chero zvinenge wabike zvozvo tojaizo kuita kusarudza kitotodini. Kana wada kubika nohuku kondisira zvijazvo zvese ndiwe. Chioshomore chinondochisira kana musongora. Iwewo zvisira mapapiro. Kana uchida kubika humba yotije, tinozondorerora kumasuwo ikwe zvakandofanana nezviyo shamwari iwe. Sekuru, hamusi kundinzwisisa. Ndati hamuna muriwo mumba munomu. Hamuna upfu, hamuna mafuta, hamuna sauti, hamuna gasi racho rekubikisa, hamuna huni, saka toita sei? Ini zvangu ini. Chingeko pakanyangara. Kumakuwa kwa vari kufamba mazuva anaya. Svondo rinorese kubva richitanga kuribobvira kwapfiwaba. Hauna iyoyi nayo here muzukuru ndotenge. Ndozokupa pamberi apo kana chinge ndaiboya. Iwewe. Handina kana sendi ni Sekuru. Ndakabhadhira mari kuinterview yandikabva kunoita iyi. Saka ndiri kutongotarisira kuti anytime ndogona kudedzwa because ndakabraiba munhu wacho. Zvakaoma warume. Idi hwii. Idi gogogo. Muzimbabwe muno pane chinhu chaungaitire kana uribe connection. Paribi, kana uchida basa undofanira kunge une hama yaunoziva uri kumusoro ikweyo. Kana uribe unotopanyoporiwa achete kuti uboye basa kana kuboya mari. Zvakaoma warume. Hakuna mumba makadai so never. Hamubikwe, hamudyiwe, ungotarisana chete muchishaudhana. Ndo pandozoenda hangu kwamaimoze. Daso nditori kwamaimozeka, ndatopuwa kana mapisi 9 enyama so ndakutombotsengerera. Timbodyawo nyama. Naamana. Kana inini daiso ndiri kumba kwedu uko ndaitoziva kuti midweek soded wangu havashaya kana marori 2 or 3 ejeche ekuloda. Vaitova vakatenga mafu chicken $50 anotengeswa kuprice kwaBenet uko. Chireke kudaro kamuna imi wana imi. Muda kuti ndite todiniko inini. Ndizvikwapfiure chere. Oshomore, uribo manu here tikwanise kudya paumba panapa. Hanti makandibhala kuenda kwamaimozere. Saka muchaita sei? Iwe imbomira izvozvo maniwe. Uri kuti zvinoshanda here zvekuti maimose. Isusu ambotinzwa tichitaura nezvana thanks here panapa Right, pototora zitero rwabva wapedza. Regeman. Ndipe kunokufoni ndibvumvere Regeman murada. Mzukuru kwasha. Wedemsei. Sekuru oshomole. Kuri sei? Mahwani wangu pakaipa. Satana ari kusaiza zvekudaro. This time azeta kuya akadirwa mago. Masina handa kumira mushe kana chingoazoraga kusaidi kunoko. Ochiko nesekuru. Asazobviswa kana uyo kubirira we. Maya Regeman. Yes, inyaya kubviswa kana kuramba uri pachigaro. Inyaya kufa kana kurarama. Ukunzwa mfana wangu. Beba wako ari kuita manyoka kunoko. Ine ndauti achipinda mutombo wobuda, opinda mutombo wobuda. Ipapa patonda, rogaresera pere. Mahwani. Havisi kudadisa zvijendumani. Hamudaro zvesekuru oshomole. Kuzotanga riniko. Okay. Iona bridge wokuti chiwo. Alright, gandimudzi. Mzukuru kwasha. Hanzi nemukadzi wako ndiri kuda 7 makelati emachips ne7 mamirinda. Hanzi ne12 marasheni. Ndokuti ndoane simba rarapera mumiri. Okay, sekuru. Let me do this, right? Yes, sire. Gogogoy. Sekuru oshomole, open please. Ndaweka na doctor uyu ndatotenga mishonga inodiwa kuti mudumbu mpore. Ayo murate wekuda chii panapa? Ndozvanotaurirana here izvozvo. Neamani. Kasike kuvhura kanhai sekuru oshomole, I want to see the love of my life. Tatoya nedrip kuti tibva tamisa padrip, sezvo mati haana chadya kubva makuseni. Oh my God.
Open please, Sekuru. Oh, mazviona sekuru Oshomole dzungu renyu. Mukwana zvamakuchiitisa manje. Zvaendiwa. Hai, ndio inonzi things fall apart. Mabude, ndakaenda kwa mai Moze. Thank you guys for watching. Please subscribe to our YouTube channel. Don't forget to press the notification bell on so that you won't miss the next video. Follow us on our Facebook page, our TikTok, PSTV Entertainment. Guys, kune vese vane mabusiness ava vanoda kushambadzirwa, please advertise with us, please support us. Tinokubatsireka kuita kuti business renyu rizivikanwe, ringave business rei zvaro, tinokubatsirai kurishambadza. Kouyawo kava nemafunctions akaita sema graduations, michato, birthday parties, your favorite characters can come ikoko, mobatrana pamwe chete muchifara. Kuti munzwe zvizere, please call us or send us WhatsApp messages nema SMSs pa number iri pa screen up yenda kushedzera. It's +263 716 108037. Zimwe namba dzamunogona kutibata zvakare +263 715 736241. Tinokutendai nerutsigiro rwamunotipa zuva nezuva.